Creative Studios. Creative Studios. It's all about business. It's all about business. Jack of Fire Miner. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address, Muchida Kushamizi Rombasa AU. Contact Creative. Creative Studios. Ina biga ma video, photo shooting and editing. Nini bamba pana panda kuti tonga ndiri shirikadzi chaiyo. Ha? Andichai zivini ndagarisa kugarisa chako chaiko. Ha? Ndi 6 months asato kwane. Ha? 6 months dzipi kwa munhu makutonyepa ipapa? 6 months papi papa nokwana 6 months. Kana wane nharo ngatare ngedotara pa calendar kuti vatiti message ndakabva kuno rino. Ndopa makaigumira imi. Ah, calendar rechiko imimi. Motosa calendar kanda noti nyepera iro. Ah. Saka munoda zvipi manje okay saka inda kuita zvokuvafonera manje vatiti mesinati vacho ndochivabvunza kuti makakumbidza kubva kuno rini amutonyari murume mukuru kuda kufana zvino zvinonyadzisa kudaro ah zvinonyadzisa kuchi amoni zvinonyadzisa zvamuda kufona izvo muchibvunza vatete haiwa ndotovabvunza ngazvitonyadzisa ndatovabvunza ndotovabvunza vatiti mesinati. Makadi vatete. Ah, tinofara hedu. Ndangaida kuti ndi tize kuti makapedzisa kubva kuno rini. Mwedzi wamakabva kuno makabva mwedzi upi zviya? Kwakanaka. Kwakanaka ta pane nharo dzataita na vadzimai vanga. Toda kuti tize kuti takapedzisa kudya nyama rini nokuti vava kutoti havachaizivi kunoku. Creative Studios. It's all about business. It's all about business. Jack of Fire Miner. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address, Muchida Kushamizi Rombasa AU. Contact Creative. Creative Studios. Ina biga ma video, photo shooting and editing. Ngora vira recipe ya uzosiya futhi. Kuchachura zvinona kase muchero we Eden. Creative Studios. Ina biga ma video, photo shooting and editing. Ngora vira recipe ya uzosiya futhi. Kuchachura zvinona kase muchero we Eden.